Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 50 years ekuberekwa. Pandakaromba apo pandainge ndichiri ne26 years ndainge ndichiri kugara ndichishanda kuchitungwiza. So ndakabva kumusha kwamutoko ndokubva ndachizotanga kushandira vamwe amai. Saka ivo vaiwirirana nevamwe vatete vangu. Amai ava vainge vaine zvemaplots zvavo vachiitawo zvekurima miriwo nemadomasi nezvimwe zvakangosiyana siyana. Vakachizotanga kuita zvekupfuwa huku. So ndakati ndava kutanga kuvashandira amai ava vakatanga vachandibata rough until the day randakazopfimbwa nemurume wavo. Nekuda kwemastress avo andaigara ndiinawo plus mari yandainge ndichipiwa yainge isingatombokwani kana chii zvacho, ende vaiti kana ukaita mistake wobva vakubatira mari zvekuti ndinge ndichikwanisa kana kutumidzira vabereki vangu kumusha kuti vakwanisewo kutengera mwana wangu uyo wandainge ndakasiyira amai vangu kana chikafu ndainge ndisingakwanisi zvachose. Ndainge ndava kutongoponawo nekuitawo maboyfriends. Ndipo apo pandakabva ndachizotanga kufambidzana nemurume wavo because ainge ondipa mari, aiti pay yandinenge ndapiwa mwedzi wacho iwoyo nemukadzi wavo. Then ndaibva ndachizomuudza kuti mwedzi uno ndapiwa mari yakati, aibva achizondipa sometimes times 2 ndokubva tatanga kufambidzana. Saka ivo vaitozviziva kutoti ndiri kutofambidzana nemurume wavo. Iye zvekare ainge akatondipfimba, ivowo vachitozviziva vainge vakatotaurirana panyaya yacho iyoyo. Then akabva achizotanga kundifarira achingoti mainini. Ainge ava kuenda neni almost everywhere. Takazoenda kuplot rake rekuchivhu, tiriko kuplot kuya koma ndakaona imwe nyoka yandisina kukwanisa kunzwisisa kuti ngenge iri nyoka yakaita sei. Yainge iine kamusoro kakaita sekunge kemwana mucheche, but pandakaiona ndakabva ndatotanga kutotemwa nemusoro ndichidzwa dzungu. So vakaenda neni kuchivhu kuya ndokubva vachizondisiya. Painge paine vashandi vainge varipo paplot pavo ipapo pavainge vachiita zvekupfuwa huku. Vakanditi vainge vachida kuti ndinge ndichigarapo kwemwedzi wose because ivo vainge vachida kuenda kuholiday kuDubai. So vasati vatombodzokera kuHarare ndopandakaona nyoka iyaya. Ndakabva ndachizoudza murume wacho uyo wandainge ndichifambidzana naye, akabva ati tichazotaura nezvazvo kana ndadzoka. So vakati vazobva kuDubai, pavakauya kuzonditora murume wacho akangouya akangorara 1 night ndobva achizodzokera, tikazosara tina madam boss. So vakazoti kune kwavainge vachida kuti ndinge ndichienda navo. Takatanga kufamba asi tainge tirimo muplot imomo tava musango. Ndopandakaona kuti musango imomo mainge mutori neguva rainge ririmo. Ndakangoti zvimwe kuda maybe makuva aya anowanikwa mumaprazi, makuva evarungu, sezvo varungu vachiwanzo kungovigwa pamaprazi pavo ipapo. Ndopandakabva ndamubvunza kuti ko rainge riri guva rani apo tainge tichiri nechekure neguva racho iroro. Takazoti taswedera tava padhuze ndopandakaona kuti patombstone painge paine zita rainge rakanyorwa surname yainge yakatongofanana nesurname yamadam boss, but vaishandisa surname yemurume wavo. Vakabva vachizondiudza kuti guva ratainge takatarisana navo rainge riri guva ravatezvara navamwene vavo. So ipapo pavakanditi rainge riri guva ravatezvara uye zvekare riri guva ravamwene vavo, handina kumbozviisa mumusoro. Pavakaona kuti ndainge ndisiri kutonzwisisa izvo zvavainge vachiedza kundiudza, ndopavakabva vachizoti takavaviga panzvimbo imwe chete. Vakachizondiudza zvose zvainge zvakaitika. Vakati nekuda kwekuti ndainge ndaona nyoka, vakanditi nyoka iyoyo zvakaitika ndezvekuti mukunoromba kwavo vakaudzwa kuti vainge vachazozvara mwana, asi mwana iyeye chinenge chiri chikwambo chavo. Vanoti vakazouya
kupurazi apo pavainge vava kuda kubetserwa ndopavakabva vachizozvariswa nemurume wavo, asi akabuda ari mwana ainge aine musoro musoro wemunhu uri normal, asi bhodhi yake yainge iri nyoka. Vakanditi ndo nyoka iyo yawaona. Maprojects ose avo atinoita ekupfuwa huku tinenge tichida kutoti nyoka mwana wedu ange achizokwanisa kuwana zvekudya, because anoraramawo neropa, saka anongopindawo muzvirugu zvehuku obva abata huku obva anwa ropa. Ende chainge chiri chokwadi kwose kwavaiita maprojects, huku dzavo dzaifa dzaingofa nechirwere chimwe chete, zvekuti inenge iri huku broiler rewhite, but kana rikafa rinobva raita black, kuita black. Saka ivo vakati zvinokonzereswa nechikwambo chavo. Vakabva vanditi vainge vakaviga vabereki vemurume wavo panzvimbo imwe chete, hanzi even though vainge vakashayika makore akasiyana, asi vakaenda vakanofukunura mushure mekunge vaviga vamwene vavo, nekuti ndivo vakazofa after vatezvara vavo vashayika. Hanzi vakavaviga sanhasi, vakamirira 3 days pavakaona kuti vanhu veukama vainge vapararira, vainge vaine vanhu vavakahaya, vakaenda kumakuva pakati peusiku vakanotora mutumbi wavamwene wavo, vakabva vachizodhiraivha vachibva kumba kwemurume wavo vakazouya kupurazi kwavo ikoko kuchivhu. Mukoma vakaita zvivindi kubva kwamurehwa, vakauya nemutumbi wavamwene vavo vakazouviga kupurazi kwavo ikoko kuchivhu, one body on top of another. Saka izvi hanzi vakazviitira kuti vange vachizochengeterwa zvipfuwo zvavo nemabhizinesis avo vachishandisa zvipoko zvevabereki vemurume wavo. Saka vandiudza kuti ivo vainge vakaromba, vakabva vati naivo vainge vachida kundibatsira, ndokusaka vakambotanga vakandivenga. Nekufamba kwenguva vakazotanga kundifarira, vakati vaitozviziva kuti ndainge ndichidanana nemurume wavo. Ndaida kutiza pavakandiudza kuti vainge vachizviziva, asi vakanditi usatiza zvako, nekuti iye ndiye akatondiudza kuti ndo zvaainge asarudza. Ndikabva ndamupa the permission yekuti munge muchizotanga kudanana. Saka takazobvako kuchivhu tainge tava kutowirirana, vachitondiudza kuti mukuromba kwavo vakazvifambisa sei. Vakazoenda neni kwamurehwa, taenda kwamurehwa kuya ndo pandakabva ndachizorombeswawo. Saka mukunoromba kwangu kwandakaita ndakashandisawo vamwe sisi vangu vakabva vachizoshayika. Sisi ava vainge vachimbogara kuWaterfalls, but pane pakazoita murambatsvina ndobva vachizotanga kugara muHopley. Vakashayika, vaitotengesawo paraundabout paya, vainge vakatoomerwawo neupenyu. Ndainge ndichida kuti ndige ndichichekeresa imwe cousin sister yangu, because aitovawo munhu ainge akagara Ball. Ndichiti kana ndikachekeresa cousin sister yangu uya wekudada, then ndobva ndachizoshandisa mari yacho iyoyo kuti ndinge ndichizozvisimudzira nekusimudzira vabereki vangu nasisi vangu vainge vogara kuHopley. Vaitambudzika kudya chaiko nhoko dzezvironda, vairarama nechikafu chiya cheke vana bhali, ndo zvavaitorarama nazvo izvozvo vari murombo wekupedzisira. So ndakazonzi kuti ndinge ndichichekeresa cousin sister yangu, sezvo zvainge zvaramba, ndaifanira kuti ndige ndichizochekeresa my sister vaya vekuHopley. Vakatanga kurwara, saka vakaiswa chirwere cheHIV. Ivo vainge vasitomborina HIV yacho, because murume wavo kusvika pari nhasi, I'm sure he's still HIV negative. Pose pandinovaona bamukuru vatori fit, ende vakazotowana zvekare havatomborina chirwere, because ipapo zvakatonetsa vanhu vakawanda zvichingonzi ivo bamukuru ndo vainge vakauya nechirwere. Isusu hedu tainge tichizviziva kuti takashandisa sisi, tairamba takangonyarara zvedu. Ipapo pazvainzi how come kuti mukadzi anorwara murume ari fit kutoenda kuchipatara, murume achingoramba achinzi ari HIV negative, nekuti AIDS iyo yainge ichinzi ndo iri kurwarisa sisi yainge isiri AIDS yechokwadi, asi zvainge zvitori zvikwambo izvo zvainge zvichikonzeresa kuti pose pavanoitwa matesti vange vachizoita sekunge vane HIV
uye zvekare vange vachizoita masymptoms like munhu ane HIV zvaikonzereswa nechikwambo. Zvino chikwambo ichi chaipota chichiva yamwa ropa, so munhu kana kuri kunzi akaramba achingoluza ropa rakawanda, handiti anogumisidzira asisina simba, anogumisidzira aonda. sisi vangu by the time patakazobva navo kuOpli tava kuenda navo kwamutoko, vainge vapera kuonda kuita kunge kaskeleton, vanhu vachingoti edzi yakaoma, but yainge isiri edzi yechokwadi, chainge chitori chikwambo. Vakazoshayika zvavo sisi. Mushure mekunge vashayika, ndainge ndakapiwa muswe webere wandainge nditori nawo ipapo pakuvigwa kwasisi. So usiku hwacho ndakazongoita sekunge ndainge ndaenda kunoona umwe murume wandaimbofambidzana naye zvekuti kana amai vakapopota, asi ndichibva kunomuona murume iye ndakazodarika nekuguva kwasisi ndikanoisa muswe uya webere. Usiku hwacho handina kurara ndichingozvibvunza kuti asi nhai Mwari, kana kuri kunzi mangwana makuseni patinozoenda kunodongorera patakasiya taradzika sisi, kukana pakazoonekwa paine muswe webere pamusoro peguva, zvino zvichazoita sei? But takazoenda kuya tichinodongorera patainge tasiya takaradzika sisi, tikabva taona kuti painge pasitomborina muswe uya webere, but painge paine matsimba, pachiratidza kuti painge paine zvainge zvakaitika. Veukama vakazoti tinofanira kuti tinge tichifamba tinge tichizonzwa kuti kochii chakaitika. Sekuru vaya vakanditi ndige ndichivaudza zvose zvinenge zvichiitika, so vakabva vachizondiudza zvekuita. Ndikanogeza nawo mushonga wacho, vakanditi unoenda unodzura chiruva chakati wobva wageza nawo. Saka vanhu vainge vatogadzirira vava kuti tinofanira kuti tinge tichimboenda kunobvunzira tichiri takaungana, so as a family. Asi nekuda kwekuti ndainge ndakapinda musango ndikanodzura karuva kaika ndikazogeza nako, vanhu vakabva vachizotanga kuita makakatanwa. Ndokubva vanhu vamwe vazongotoramwa vakabva vatooneka, ndokutovharana kwazvakaita. Ndakazodzoka kuchitungwiza, vakandipa start, vakanditi ndinge ndichizotangawo kabusiness kangu ndichitengesa. Ndakatanga ndichatengesa madomasi chaiwo, makaremo muchitungwiza, even though ndichiri kuvashandira samaid. Ndokubva ndatanga kuitawo zvimari, ndikabva ndachizovhurawo katakishop kangu pambudzi kusvika ndatova nesupermarket. Ndiyowo confession yangu iyo yandinayo kusvika pari nhasi. Dambudziko chete riri pakuti pandinomuka ndinenge ndakaparwa kumusana kwangu kwose uku, kuita sekunge munhu anenge akachekwa nemapanga. Zvinorwadza kubva makuseni kuzonosvika sometimes kuma 11 am ndinenge ndichingorwadziwa, uye zvekare ndinenge ndiine zvironda kumusana kwangu zvinenge zvichitobuda hurwa. Dzinozongoti dzava past 11 then ndinobva ndatopora, asi ndinongogara ndiine mavanga kumusana kwangu. So ndiyowo confession yangu mukoma. Please post for me. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Upenyu hwacho hwandiri kurarama uhwu hunorwadza. Mari hayo iripo yekuti ndinorarama, uye zvekare ndinodya ndichiguta, handina kana stress, asi usiku handirari, ndinenge ndichingoparwa chete. It is an everyday thing. Saka ndakazombodzokera kwamurehwa pazvakatanga kuitika. Ndakabva ndachizonzi pane vamwe veukama avo vakazonoita eco back to sender. Saka nekuda kwekuti chikwambo changu chakasimba, ivo vaitoda kutoti wacho akaurayisa sisi ange achizofa, but hazvina kukwanisa kuzoita saizvozvo because chikwambo chacho icho chakazokuvadziwa neco back to sender chikaremadzwa. Saka punishment yacho yekuti chinondichengetedza, uye zvekare chakaitawo sacrifice, ipunishment yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizongogara ndichingorwadziwa kweupenyu hwangu hwose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi kana iri nhau yekuti peace of mind nekuda kwemari yandiinayo, aiwa ndine peace of mind, asi pandisina peace of mind ndeapo pekuti usiku hwoga ndinorohwa nechikwambo changu. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndine imwe mbinga iyo yandainge ndichifanira kuti dai ndakazogara nayo tainge tatova neengagement. Ainge akatonditengera ring and everything. I was so happy. So ndakazoti nerimwe zuva ndakaswera muswero wese wezuva ndichimufonera munhu ainge asingabati macalls angu. Ndakangozvipa zvivindi ndikabva ndachizoenda kumba kwake kuBorodale without even telling him. Ndasvika kuya ndakamuona achigeza ari mubedroom mainge makaita kuzara mvura, ende ndaigara ndichingokomplaina kuti ko iwewe seiko muno mubedroom muchingogara muchingonhuhwa unyoro like moisture yaya inenge iri kumadziro. Saka ndaigara ndichingomubvunza kuti ko unodii kumbotsvaka kuti moisture iyi iri kubva nepi, zvimwe kuda pane pipe inenge ichilika. Unozviziva here kuti imba iyi inokwanisa kuzotosvika pakutodhirika. Saka aingoramba akangonyarara. Aitora kofini rake obva agaramo mukofini sezvandakamuona akaita musi wacho iwoyo. Akagara mukofini aine mabhaketi 6 akazara nemvura. Ipapo ainge atoshandisa mabhaketi 2 nekamwe kajagi kadiki ako kaaishandisa kutora mvura achizvidira mvura yacho iyoyo. Akagara mukofini. Paakandiona akavhunduka because mumusoro ainge akasunga dhuku rered. Ndokubva avhunduka akasimuka paya akabva ati, ko iwewe wazouya panapa usina kundiudza sei? Ndokubva atanga kupopota. Akabva achizoenderera mberi nezvaainge achiita. Akati munamato wake, hei mukoma, bedroom yainge yakaita kuzara kuti chapwata nemvura. One thing that I used to wonder kuti mamwe marooms ose ane macarpet, but that room mukoma yaitondibowa. Haina kana matiles. Haungamboti uri kuBorodale if you were to enter first his bedroom, but mamwe marooms here akanaka. Even the bathroom of that bedroom mutori nejacuzzi, a very beautiful one, but mubedroom macho mune rough floor. So then I understood kuti haangamboisi matiles, ndokusaka akangosiya muine rough floor. Anenge achida kuti mvura iyoyo yaanopota achigeza nayo inge ichizongonyura mufloor macho imomo. Saka he never explained anything. Ndokubva atongopfeka akabva ati ane business meeting and he was going to drop me in town. He dropped me in town akandipa mari. Akati andipa mari iyoyo mukoma ndakangoirasa, kunyange zvake ndakazoona umwe wendi achinhonga mari iyoyo, but ndakazviudza kuti kana iine mamhepo mari iyoyo yaanhonga ameno zvake, because hakuna munhu angangorasa mari yakawanda kudaro inotosvika kuma$100 and something yaainge andipa achinditi unge uchizotenga zvigrosari. Saka ndakangonzwa hana yangu ichirova ndikabva ndangorasa mari iyoyo. So ndo zvakaitikawo izvi mukomanashi, and ipapo I learned a big lesson because ndainge ndatogara ndiine umwe mukomana wangu uyo wandainge ndichifambidzana naye. Ndo pandakabva ndachizosangana nembinga iyi. Mushure mekunge ndasangana nembinga ikabva yachizondipfimba, ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichiramba uyauya nekuti murombo haana chaainacho. Ndokubva tachizotanga kudanana nembinga. Ndikamuudza kuti ndainge ndiine munhu wangu, saka munhu wacho ainge achiramba kurambwa. Akabva achizotsvaka matsotsi avo vakazoenda vakanomurova mushure mekunge atombomupa warning. Akamuudza kuti siyana nemukadzi wangu. Iye akati ndiwe aniko unoti siyana nemukadzi wangu? Nekuti tatova nemakore akawanda kubva zvatikatanga kudanana. Akandibvunza, ine handina kukwanisa kumupindura because ndainge ndisati ndavawo nechoice at that time. Ndipo apo paakabva achizorohwa nematsotsi ndikatonetsana nembinga yangu ndikati, ko wadii wangomusiya ndangorambana naye in peace? So the guy currently iye zvake anombopota achitaura neni. I don't know if I should return back to him kana kuti ndongoitawo hangu move on neupenyu hwangu. Chokwadi zvandakasangana nazvo zvinotyisa. Kuona mbinga yangu ichigeza iri mucoffin, I will never ever forget that day. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed
they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.